Zimbabwe muri kuzviona sei. Hey, oh, shall remain. Oh, yours truly miss a one blow. Foolish government. Yeah, me raspi. Urumende yemageva, akatumira mbava. Urumende yemageva, tiri kutongwa netoti. Yemesonuri geva, takatumira mbava. Geva, matoti. Urumende yembava, tiri kutongwa negeva mbava. Toti, takatumira. From bad to worse, tishiva kuna baba bona. Greetings, good people. My name is DJ Oli and welcome to 0.5 Creative Studios, your favorite platform by YouTube. Manje. Yes, zamai manje ndivashogo adidao ataurwa natatelicious. Ayo atatelicious anogara achivhura Hombe sezvamunongoziva. Hanzi ari kuona nezvemukitcheni maamai venyika, mai auxiliary Mnangagwa ndiani. Uyezve vari kumbonyanyodyei kufuta kudaro. Kwanga kuri kare kwataifunga kuti kufuta kugarika, but zvino izvi kufuta chatochirwere. Handikazvisanangura ndinogona kutadza kunyazozviti nemo, but ndoda kuti ndikuratidzei the video mozvionera mega, mozvinzwira mega. Pandisanda kuratidzai the video ndiri kuti kana uchangotanga kusvika pana pamuzuva ranhasi, toanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana une bhizimusi raunaro raurikuda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Tofambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate ani nani zvake. Right, ndisingatambise nguva, regai tipinde mumashoko ataurwa natatelicious aya. Arikufida mai Mnangagwa ndiani ku-State House? Who are the nutritionists and the dietitians of the First Lady? Yeah, I complained about the way she was dressing before. Now vakupfeka zvakanaka, but pautano apa muri kutiregerera ma-nutritionist nema-dietitians eku-State House. Why? Muda kuti amai venyika vakasike kufa? Mama chiboy kana kuti chizimbabweni chinoita kuti vanhu vafunge kuti kufuta rugare. Ndosaka muchiona varungu vachirarama upenyu vachisvika kuma-100. They eat healthy, they stay healthy. Yeah, in the health terminology kana madoctors eyo anofanira vachitokudza izvi. Tine yatinoti BMI mama. BMI is just body mass index. Saka zvavanoita vanotora weight yenyu, for example imato kuma 130 kgs, yonzi divided by height yenyu, maybe it's 163 centimeters, tongoti 1.6 meters. Saka weight yenyu 133 kgs over your height, yonzi 1.6 times 2, and itika yonzi iyo over 1.6 because it's 1.6 times 1.6 ndo inenge iri pasi per weight being, and itika weight over height. And muri kuona number inobuda ipapo, and itika ndo inozodetermine BMI yenyu. Saka BMI yenyu haifaniri kupfuriridza 30. Kana BMI yenyu yatopfuridza 30 matobhesi, zvinonzi tiri kuti 2030 munenge muri mumovisi. Munokusvikere kuna 2030 nemafutiro amuri kuita hazviite. Munoita hatata kana kuti makaita kana surgery, makaita operation, hamumuke kumasurgery. Hamusana mamuzwa vanhu vakafuta vanotoita problem yekunzi ningi surgeon hata kunogona kusadzokwa nekuti level remafuta ari mumuviri umu harina kumira mushe. Saka vanhu vanokupai chikafu ngavakunzwirei tsitsi. Handikuzvimukudai. Zienda nechikaka. Mama kachena fano kuirozeka kwa makaenda kunoviga uyu akabonzwa uyu ndi brigadier ndiye akabonzwa musunono. Mama kachena fano black but kudai. Zvina utano mai. Colin ndo paniko with this jurisdiction. One of the twins, Colin, garai pasi vanhu vanoona zveutano wamama ku-State House ngavava limite kudya. Muri kunyanya kudya iko mazuva ano.
mukanyoluma mama ilum yalumari ayayaya kudai azvikupei utano hwakanaka number 1. Also azvikupei mobility, kana ndichiti mobility movement chaiyo inenge yakutokunetsai kumuvha kuti muite day to day activities enyu, because you are big mama re mama mama re mama, you are big mamoyo. Saka paroda kuongororwa ipapo so that murambe muri pamuofisi. Mukanzi maita kana atataka kana maita surgery mukatadza kumuka, Mnangagwa anosara vachitsvaga mukadzi, imi muri muguva nyika imiri inoramba ichikuendera mberi. So we need kuti muve muri health conscious kudaro ndozviziva kuti kustate house hakuna chisiko, but sometimes kutongofunga utano hwenyu kwakanaka, kuti muda kuramba muri first lady muri muofisi 2030 zvino zvakazonzi mamuda nekuda kuti makafira heart attack. Muri kunyanyawanza mafuta munofarira pokwe. Nyika zvinoda kuita muchilimita kuti zvinhu zvacho zviite zviri nani. Saka vanhu vekustate house mutiitire order. Colin ugare pasi nevanhu vanoona zveutano hwamama vavaise padiet iri nani. Mini uyu ane body inofuta iye mini uyu second lady, but handimunozvona anozvidzora so hangodye kumva adya ngoswera mukuswera muchidya abayevenyika zvinhu zvagwakaneni izvozvo ndosvikirwa nematateguru zvitaurwa neni vamwe vese havana jurisdiction iyoyo zvinotaurwa neni ndosvikirwa nematateguru toda kukudzora ine rudo kuti murarame upenyu hunosvika kure. And also globally hatizonongodzerwi nevanhu kunzi first lady wenyu inda chii chiri kuitika nekuti pamakatanga muofisi mamusina kudai zvikuratidza kuti muri kunyanyo Coca-Cola munenge munoda koko inazwa wakuru vari pandiro achitaura zvekoko munenge munoda Coca-Cola muri kuwanza Coca-Cola mai matumba acho anombadaika anoenda neuko saka taimuchilimita. Then ndaona Sonia achiposta makoti procedures ake chichi zvichienda zvakadaro. Sonia mari yawakashanda nawiki neunofanira kutoipiwa, nekuti chakazoita kuti ndipinzwe papayroll yana wiki neu ndaifarirwa zvisingaiti namai vawiki neu vaindiona, but masecrets emumba mao ndakagara ndichaziva because Mobi gotwe remumba mana wiki neu musikana uyo ari kuAmerica zimu lesbian anoda vakadzi, saka ndifanira saka taiwina zvisingaiti naMobi. Saka mai vari wiki neu vaibata uyanga Sonia akazofa mai wiki neu vakaona na wiki neu vaibata uyanga. Saka chakakonzera kuti Sonia anga aine matambudziko achinonoka kuzvara achiita chino achidi problem yenge iri amweni, but Sonia haana kugeda akaramba akamira nemuromo. Saka munokuona tichiti senyika Sonia anofanira kupiwa mari yese yaanodeserve because akavaka dynasty iya aina wiki neu. But Sonia in that same level usambowanyanyoita kunge Sabe, ukambowanyanyo kuita chihuru pasocial media, mutsauko wemunhu akafunda neuyo kumarondera asina kana ZJC unozoshayikwa. Saka usambowanyanyoita kuchu itauchisa mabreak andisikasunja wedu wiza itauchisa mabreak zvekukoti uko unozotozorohwa nematactic, nekuti wiki neu ari musikana webasa waMnangagwa anenge aine added advantage kuti anenge akatohwina kudhara kukoti. Saka wakazoramba manje uchimutokonya inozofa yakaruda. Saka itauchisa mabreak. Zvimwe zvinhu zviri kuitika zvekumakoti zvinenge zvakangoti zvigare zviri silence yakapenga manje uchiita zvinhu zvakupasa ouya uchingoita zviri general, but pasocial media pasodibudu